Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim News Beat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga mumusha meChegutu maitika chiitiko chinoshamisa. Pane Chamupupuri chakangotanga chakapfuura dzimwe dzimba dzese kwakuenda kunoparadza imba yemunhu mumwe chete. Saka tatiregai tiende tinoonzwa tiri paground kuti chii chakatora nzvimbo kuzoona musha woparadzwa. Ndofunga pandakamira panapa muri kutoona kuti paimbova nemba yanga iripo asi hapasisina kana pekuisa musoro. Regai nditaure namukoma Isaac vanova muridzi wemusha uno kuti tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo. Mukoma Isaac Masimba. Kuri sei kuno? Kuno kuri bo. Ndinonzwisisa kuti tiri kuChegutu, but tiri kuChegutu papi chepa? Gadzema. Gadzema. Alright. Kuri sei? Ndikuona kune activity yakawandisa, kune mamaini, kune kwakamira sei kuno? Kuno kuri nani zvakone kurarama kuvana. Saka imi munoitawo zvipi? Muri kumaini here kana kuti muri kungoconcentrate nezvekurima? Toita zvekuchera mumakomba. Alright. Ndima vakomana vegoridhe. Takaona maakutitsvaga mukati kuno kutawirwa nedambudziko dzimba dzakaenda neChamupupuri. Munganditsanangurira kuti zvakafamba sei? Zvakamira sekudai. So pamba pakunzi pakatika Chamupupuri chakatangira pamahacha. Chamupupuri chabva chadhora ranga rakavhurika. Chabva chapinda mumba. Ibva chasimudza imba yacho zvese nemudziyo yanga iri mumba. Chapotsera uko. Pasaingori floor chete. Zvinhu zvese mabhatiri, bhedha, wardrobe zvese zvakabuda pana Chakasara. Ndochiitiko chakaitika. Ndosaka takafonera namba tione kuti tingaudzwa kuti zvinhu zvakaitwa nemunhu mupenyu kana kuti ingori mhepo zvayo. Chiitiko ichi chane mazuva akawanda sei chaitika? Pane 2 days. Alright. Kugara kwenyu kwamunoita imimi zvakamboitika here kana kuti kwakurutori kutotanga kuti Chamupupuri chinouya chosumudza imba kana zvichida pamwe pane chimwe chiitiko chisiri Chamupupuri chakamboitika zvakamboitika here kumashuro? Asi zvamboitika. Asina kuona zvinhu zvakadai arotanga izvozvo. Saka mumba umomo makarasikirwa nechi? Mumba chinji rinenge chimwe nacho marata. Mimwe midziyo yese imwe yacho hapana chakamboparara. Saka pa2 days idzi dzaitika chiitiko ichichi ndonzwisa kuti makatifonera, asi imimi kunoko mune rubatsiro here rwamakambotsvaga sekutaura kwamuri kuita kuti muri kuda kunzwisisa kuti chiitiko chakaitika chege here kana kuti pane munhu akakonzeresa? Makambozvitsvaga here uye kana makazvitsvaga tsanangudzo dziri kuti chii? Asina mbozvitsvaga. Taida kutofamba nhasi. Sezvo mazoti muri kuuya ndozvazotimisa kuenda kwataida kuenda. Alright. Ndirikunzwa muri kuti chakabva uku ko idzi dzimba dziri apa idzi dzakasara sei? Ndozvikunetsa zvacho izvozvo. Kuti chakapfuura nepakati pavhuranda. Chakapfuura napo chikapinda mumba. Chasumudza imba zvese nemudziyo. Saka chimwe chefuti chandinoda kunzwisisa mukoma Isaac ndechekuti imimi mune vanhu here vamakambonetsana navo zvichida zvakasakisa kuti vakuitirei basa iri, sekutsanangura kwamuri kuita kuti muri kuda kuziva kuti zviitiko zvakaitika zvega kana kuti zvakakonzereswa nemumwe munhu? Mune vanhu here vamungafungidzira kuti maybe pamwe ndakambonetsana nawe yatisingataure edu mazita, ndine munhu wandakambenge ndanetsana naye akanditi kana kuti uchazviona kana kuti? Handina munhu wandambonetsana naye kana akambotaura mashoko hapana. Zvinhu zvakatongoitika pasina fungidziro kuti zvinhu zvaitika. Zvatochitawo zvinyowani kuti Chamupupuri chopinda mumba chosumudza imba chokandira uko hakuna mhepo yakadaro. Zvichiitika izvi zvakaitika mumaziso menyu here kana kuti makazonzwa kuti aiwa pamba pasvika Chamupupuri ndo chasumudza imba kana kuti? Chiitiko ichi chakaitika nditori kubasa. Ndipo ndakafonera kuti mhanya kumba zveemergency uone zvaitika. Ndipo ndatosvika ndichiona cabin yacho nemibhedha zvese zvichiri uko. Ndakatanga kuzotounganidza zvinhu kuzviunza uko. Because pazvakangoitika pane vanhu vanga varipo zvavo but inyoti vabuda mutaracho. Ndo vanga varipo vakatoona zvakatoona maziso ndizvo zvandiri kutaura panapa ndizvakangondiudza vachiita kuti Chamupupuri chasumuka uko chikacross up chikauya chikapinda mumba chikatosumudza imba nemudziyo zvikakanda uye vanobva vazvibata. Chiti saka zvaiti katanga kuzvibata kuisa marata tichiisa apa nemudziyo kusitira kuti tichiisawo mudzimwe dzimba idzi.
Zvakaitika nguva iyi kuuya kweChamupupuri chichisvikosimudza imba yenyu chichisiya dzimwe dzimba dzese panapa pakunguva ma2 dzimakuseni masikati masikati. Alright. Ivo vachitsanangurawo nepfungwa dzavo vanofunga kuti chii chakaitika, chingori Chamupupuri here kana kuti kune zvimwe zviri kuseri? Ivo zvakati vashamisawo kuti Chamupupuri because ivo vanoti since tichikura hatina kugarirana zvinhu zvakadaro zvokuti Chamupupuri chinosumudza imba nezvinhu zviri mumba zvokukanda wardrobe nehembe zvese kusara musina chinhu mumba kudzura imba wakati something vari kufungira. Hapana munhu akambojekerwa nazvo munhu wese pamba panapa chero vakauyawo vachinzwa ndo zvaitika. Hapana munhu akambojekerwa nazvo. Vamwewo ndo kwaitanzipwa maybe inogona kana ari manzozu kana pakati penyu pane one ane manzozu saka kana inogona kuya ichizviita izvo mumba vaitaurawo vakasiyana siyana. Asi mimi mukukura kwenyu mukoma Isaac makambonzwa here nhoroondo yekuti zvichida pamwe mumhuri menyu mune mhuri yemanjuzu kana kuti kutotanga kupiwawo tsanangudzo nevamwe vari kufungidzira nekuda kwechiitiko ichi? Inini tichiri kumboendawo kuchechi namai vangu vachiripo zvavo then vakambondinanzi usaende kudhemu madzibaba achiprofita achiti mwana anga asatambire kumvura because anogona kutoriwa nevasikana vemvura. Handisingazozivi kuti ndizvo here zvinoita zvidaro kana kuti pane zvimwewo. Muchienda kuchechi namama ndine urombo kuti iko zvinhu izvi sekutaura kwamuri kuti vanenge vakatisiya tsanangudzo dzana madzibaba idzi vaiti chii chiringaita kuti vasikana vemumvura vakutore? Ivo vaitanzi ndasingatonzwisisa kuti vaida kuzama kuti bozi vaingotora kuti hanzi dzinogona kumuchivadzira se dzomutora dzienda naye sezvo nachiri mudikiwo zvangu ndasandakura. Asi hamuna here zvamakambosangana nazvo zvichida pamwe ihope zvichida pamwe mune zvamunoona nedzimwe nguva kana kuti hapana here chinokuratidzirai kuti zvingada shuwa paine chekuita buda chivanhu zvichida pamwe manjuzu sekutaura kwamuri kuita? Hamuna here zvamakambosangana nazvo zvokuti zvingakupai pfungwa dzekuti zveshuwa pandiri panogona kunge paine chivanhu chinoda kugadziriswa? Izvozvo chandingatofungira vakuru vanombotaurawo zvokuti dzimu chichi but ndizvinzwisisi. Saka pavanotaura izvi sekutsanangura kwamava muchita kuti amai vanenge vakatisiya vakuru vasara varipo vanokupai nhoroondo yekuti panogona kuva paine mudzimu ndianani? Kumhuri hapone hapana bozi mudzimu wekumhuri wakambondiudzawo zvako muprofita akambondiudza achiti mudzimu wakavharwa. Munhu akavhara mudzimu chero kuti chero mukaita chero zvamunoita hakuna chinobuda chero ukakorokoza chero ukabata goridhe chero ukaida kuzama kumisa chinhu chipenyu hakuna chinobuda ndani nekuti mudzimu wakavhariwa. Ko baba varipi? Baba vari kuHarare. Makavaudza here zvechiitiko ichi? Ndakavafonera kuti ndatofunga kuti vanogona kuya nhasi but vanogona kusingazowana mari yekuuya. Chandanga ndiri kubvunzira ndechekuti sekutsanangura kwamuri kuita kuti munotomboudzwa nhoroondo yekuti pane mudzimu uripo, mudzimu wachona uri kutsanangura futi uchinzi wakaita se wakavharwa. Ndaida kunzwisisa kuti vane matanhwira avakambotora semubereki kuti vanzwisise kuti akavhara mudzimu ndiani uye wakavharirwei, zvichida pamwe ndoone matambudziko aripo nhasi kuti Chamupupuri chinouya chosumudza imba. Ndiri kuona dzimwe dzimba dzese panapa dzasara dzakamira, yenyu chete ndo yaita se yatakurwa. Vanombozvitsvaga here kuti mudzimu kana wakavharwa ndiani akauvhara uye akauvharirei? Izvozvo ndakatozviudzwa kuno kuti kana iwo kana pana akambovaudzawo handizive bose ini ndakasitovaudzawo kuti pane mumwe muprofita akandiudza kuti hanzi mudzimu wakavharwa achindibvunza kuti ko munhu akapa baba wako jira rimwe jira so rematare ndingati rechireredzo ndizvo rakaita kunge zambia nemadudududuzo iworo pakati wakadiki so vachitanzi
munhu iye anga asingafaniri kuva pakadiki vaifanira kugona jira hombe bosi chi ndo vanogona vane mudzimu wacho kutaura kwake kwaita muprofita achiti pane munhu akavava pakajira ikako asi handisi kuti akavabatisa kana kuti chi aida kutozama kugadzirawo but paidiwa jira hombe ndokutaura kwake kwaita. Muchinge manzwa nhoroondo iyi baba makavataurira here kuti pandafamba ndizvo zvandanzwa uye vakazoti vachaita sei nazvo sekuti zvichida pamwe ndizvo zvine matambudziko aripo nhasi? Kuvaudza ndakavaudza but zvinhu zvokuti tasati tanyatsa kugara nguva refu bosi vangu vachambopa kuti kunge varwara saka pandakaudzwa izvozvo ndoti ndakatozviudza gore rapera rachiroro vanenge vakaita kana tinge 3 months here kana sekukanganisa vachirwara saka pakazobva kumusha kuya kunoko chisitanga kwavaudzawo nyaya yacho tasati tanyanya kugara nguva refu stereki saka vaingotiwochi yatiwane kutsvaga mari tingafambe semhuri plus ivo vari kumusha varodza twakambofambawo vari semhuri bosi ndokuonenge kwakawandirawo hama vakambofamba saka isu tisakashota vachitanzi vamwe vakafamba vakaitwa zvakaitwa imi muri utano tiri kuno kuini hanzvadzi yangu ndimakasara saka maifanira kunge muchienda ikoko zvoitwa bosi mepo inogona kubva pane umwe enda pane umwe saka imi ndimakasara tichazoenda ikoko kwanga wakamboendawo kwacho. Chimwe zvechandoda kunzwisisa ndechekuti imimi munogara munomo muChegutu here kana kuti makangouya kuzoshava? Kunoku ndakatsvaga mari chindazopedzisirawo ndatozongovakawo imba yangu ndazongoroorawo kunoku ndatongotanga kugara kunoku chitongoshanyirawo hama chitoenda bosi kumusha kubhoera isu taigara muHarare pandakazoya kunoku kwacho. Ko makambotsvaga here kuti vamwe pavakagadzirwa sekutsanangura kwamuri kuita kuti mimi nehanzvadzi yenyu ndimi makasara chakaita kuti musare mimi chii? Inyaya yekuti pamanga muri waiva mutunhu here kana kuti shoko harina kutombobvira rauya? Patati ndo pambari parefu bosi kuti nyaya izonikina nyaya kuti vanhu vaifamba vachiti munhu akuhwara vafamba sefamily vamwe vakarambawo vanozivawo vanenge vane zvanenge chekuita vakaramba kufamba asi kune vakafamba vakaenda isu tani tiri kuno kuHarare vangu vari kumusha saka pambaita parefu kuti isu tozotanga tauya kutora kunoku tozoenda chi kumusha pambari parefu. Alright, sekutsanangura kwamuri kuita baba vanogara kunoku here kana kuti vanotongogara kuHarare ikoko? Vanogara kuHarare vanombouyawo zvavachishanyawo zvo. Saka mavaudza dambudziko iri kuti baba ndo dambudziko randasangana naro kunoku, imba yangu yatakurwa nechamupupuri chandisiri kunzwisisa. Sekutsanangura ini kwamanga muchiita kuti vanogona kuda vanga vatori munzira yekuita sei yekuuya. Ndiye api mazano kana kuti pfungwa dzavainadzo kuti muite kuti munzwisise maitikiro edambudziko iri kuti idambudziko rauya sechiitiko changa chida kungoitika here kana kuti zvine munhu ari kusiya? Ivo ndozvakudoto ndizvotori mupfungwa dzavo kuti vaone kuti tingaita sei kuti tinzwisise kuti chichikuitika. Ivo vakatongoti tichanyatsotaura ndauya tichanyatsofunga toita sei kana zviri zvinhu zvida kufambirwa asi ivo ndo zvinhu zvakatanga kutaura kuti hapana zvikuitika togonombofamba tombondoti chichikuitika. Vakatongotanga futi kutaura nyaya yekuti pamwe zvogona zviri zvekudaro kuti isu patakaendawo kemakasara saka maifanira kunge muchiendawo futiko. Muchitsanangura mukoma Isaac ndanzwa sekuti maane mhuri, handiti? Mhuri yenyu yakwera sei? Aiwa, asati atombone mwana. Hamusati maane mwana. Saka iko zvinezvi muri kugara sei? Ndiri kuona imba yakatoenda marata ndiwo ari kumashure kweda. Imba hapasisina pangosara floor. Muri kugara sei? Muri kurarama sei kunoku? Kumushure mekunge chiitiko chaitika. Apa nyaya kuti panapa togarawo pane dzimwe dzimba because panapa ndipatete. Saka zvinhu zvatangorongedzawo pamatete tichimirira kuti tiwane kuvaka imwe imba yacho kuti tiwane kumisa imwe imba kuti tichita sei titangogara medu. Zvamungati makarasikirwa nazvo zvamunokumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe zvakakosha zvinoita kuti raramo yenyu iende kumberi dambudziko richigadzirwa iri chingava chiini chi?
ndozvamukutoona izvi zvakaparara stereki. Aiwa, mhuri yeZimbabwe haipo kapanapa. Ndosandati mudome mimi kuti ndikawana chakati nechakati nechakati ndinogona kana kumbomisa kamudhuri kekuti tifanoita se tifanorarama tichigadzira kuti tivake zvakanyatsonaka. Zvamuri kuda izvezvi zvakakosha kuti mungowana pekufanisa musoro chii? Kufanisa musoro. Apa pachitodiwa marata neimba yacho kebeni iyo. Kana kuti singe tiite izvozvo tiita kutongovaka tebidi titi tamukuona tiita kutovaka zvakapawa. Bose zvakatofa iyo kebeni yacho nemarata ndozvo zvakatofa. But zvimwe zvese zvanga zviri right. Ndanzwa muchitaura kuti mawardrobe zvakaenda chichi. Mawardrobe ana zvakaita. Aiwa, ndinotenda mukoma Isaac. Regai tinzwe vamwe mukoma watinawo kuti mashoko avainawo kuburikidza kwechiitiko ichi avari kuda kuti chii. Matimanzani? Nditwa Alan. Vandakamira nawo pari zvino ndimukoma Alan vanova mukoma kuna mukoma vandanga ndinavo mukoma Isaac. Vari kuda kuti nyorerawo kuti zvizvo vakaona paiitika chiitiko chekuti Chamupupuri chakangotanga chikasiya dzimwe dzimba dzese dzakananga musha wamukoma Alan. Makasimba? Tiri pedu makadiwa. Aiwa, tiri nani. Mukoma Alan, ndiri kuona panapa patakamira panapa ndo paiva nemusha wamukoma Isaac. Chii chakaitika kuti musha unoyu uzonzi hapasisina chinhu saizvozvi? Isusu handitozivewo because ndanga nditori kubasa naye Isaac wacho. Ndakatozongoitawo zvekufonerwa kuti timhanye zveemergency tichiuya kumba. Ndo pandakatongowanawo kebeni, mbedha, wardrobe, mabhatiri, remota rere, zvisimo mumba zvese zvakandirwa kumundo. Zvakatondikatyamadzawo ini kuti ichiitiko ichi handisandambochionawo kubva ndichikura, handisandambozviona zvichiitika zvinhu zvakadaro. Ndosaka makazoona takakufonerai kuti toda kunzwisisawo kuti chii chaicho chiri kuitika because chishamisa zvekutoti dai mudzimai wacho anga atori mumbaka baba vachitaura vaitoti dai makatonzwa zvimwe zvetoti munhu aitofa. Asi hameno chii chikangoitika zvekungoti achingobuda chete mumba muno zvichisara zvichitoitika. Asi mimi muchitarisawo neziso renyu chingava chii chakakonzera dambudziko iri rekuti Chamupupuri chinongotanga chongonanga musha mumwe chete chotosiya chaparadza chotoenda? Inini totofungirira kuti zvine munhu ari kuzviita chete mupenyu asingadi chakanaka pamberi pavamwe vanhu, asingadi kuti vanhu vabudirire. Ndo zvandotoona ini because kudzoserana kuzero chaiko chaiko. Apa iwe unonge uchiti uri kutoshanda uchitoti zvinhu zvedu zvichinje but kutoona kuti hapana, zviri ngoramba zvichingoparara, ngoramba ungori panzvimbo 1, hapana kufamba kuenda mberi. Asi makatarisa imimi ndimi munogara namukoma Isaac, handiti munhu akaita sei anogarisana nevamwe sei? Aiwa, hapana kana problem nevanhu because zvikaina kutombotukana nevanhu chatinongogona isusu chete kutsvaga mari chete zvongoti mhuri yedu irarame. Zvakawanda wanda hatinei nazvo, pane mari ndo pandendiri chete. Zvekutoti chandotongoona ndechekutoti izvozvo mari ndo zvinogona kungorwadza munhu because munhu agara hatodi kuona mumwe munhu achibudirira. Maona anorwadziwa nekushanda kwemumwe munhu. Maona ndo zvandotoona zvinotoitika ipapo. Saka ivo zvinezvi sekutsanangura kwangu vachiita kuti vava nemhuri, vari kurarama sei mushure mekunge imba yavo yatakurwa neChamupupuri? Pakaipa. Chinongoti ivo vatozongowana rubatsiro rwekungotiwo panapa pane dzimba dzakawandawo. Ndo saka takazongotuta zvinhu takarongedza mumba. Tichitomirira kuti tione kuti imba yachona toivaka sei. Tobatanidza sei kuti mari dzachona dzibatane, tiwane kutenga marata achona akanyanyofa stereki neiyo kebeni yacho kuti zvinhu zvifambe. Chimwe chana ndichibvunzira kuti vanombogarisana nevamwe sei munzvimbo. Ndanga ndoda kuti ndinzwisise kuti pangava paine ane chaanoti mukoma Isaac vakanditadzira chakati rezvekuti anga vaitira mabasa akadai sekuti imba yavo itakura. Ipapo
inini kumunin'ino wangu hakuna problem. Ndisingazozive zvedu vakadzi vanosara vari pamba ava kuti vanorarama sei nevamwe mukati. Anomaona isusu nguva zhinji tiri kubasa mudaro. Toswera tiri kubasa ndo kwatinogona kutorara. Zvekuti pamwe kunogona ngoya ndichigeza ndichitodzokera kubasa. Chete handina chandinombona kutadzirana nevanhu kushoma kwatiri. Kushoma zvekutoti ivo vanhu vese chacha. Watovabvunza ndo zvinotonetsa kuti asi vana magariro avo bo because hatina problem nemunhu atuke munhu. Tinongotamba murudo munhu wese tinongobatsirana zvakanaka na. Saka ndo zvinonetsa manje kuti isu hatizozivi kuti chii chinge chiitika. Ndosaka makaona isu takakufonerai kuti tikwanise kubatsirwa tinzwe pamweya kuti zvakamira sei. Towana moving forward. Towana kuenda mberi. Pana ndichitaura namukoma Isaac vane imwe shona yavanga vachinditsanangurira inogona kuva iri pamusoro pavo. Chingava chainonotsa kuti shona iyi itariswe igadziriswe chii zvichida pamwe ndo zvine matambudziko azouya neChamupupuri. Nekuti handimoona isusu tinoshanda kunoko CHEGUTU. Mudhara wakarwara iwo last year. Wakarwara chaiko chaiko kwekuti munhu asingatauri asingakwanise zvekuti akunge semunhu akastroke. Asingatombotauri kana akadhonza nguva refu. Isusu takafonerwawo kunzi mone chimudhara vari kurwara kuno. Takaenda kupechinafu takanoona ikoko. Takangosvika tichionawo vachirwara asi kusazoziva manje ana tete manje vaifamba isusu tiri kubasa manje vanhu vekutoti isusu tingogara tingoshanda. Hatina kuzoziva manje kuti iwo mafambiro avo avaiita iwo vaisangana nemashoko akaita sei ikoko. Apa ndo wagara iwo ndo vanenge vatori vanhu vakuru vanenge vachitoziva because totomirirawo kuudzwa naivo kuti zvakamira sei. Ini ndakazongonzwawo achitaura achiti izvo zvakatombotaurwa kudhara. Muchemvera chiripo kuti usatambire kurwizi. Saka kusazoziva manje kuti nekuzonzwa futi kuchechi kuti mudzimu wakavharwa. Zvinonetsa manje hatizonzwisise manje. Ndosaka muona totsvaga rubatsiro zvezvizvo kuti tikwanise kunzwisisa because isusu tiri vadiki zvinotiremera tichido kunzwa kwavakuru. Ndofunga pana ndichitaura futi namukoma Isaac vanga vachinditsanangurira nhoroondo yekuchechi. Rubatsiro rwamuri kutsvaga imimi muri kurutsvaga kuvanhu vakaita sei vechitendero here kana kuti kuvanhu vanoita zvechivanhu? Rubatsiro mudhara hauzive kwaunoponera. Hauzive kwaunoponera. Ndinotsvaga kwese ndonyatsonzwisisa zvinhu izvi. Ndakaudzwa kuchechi ndoudzwawo matare ndozvisanganisa ndonochinja ndoudzwa chinhuwani ndochitsvaga kwandirerukira kuti ndibatsirike nini. Aiwa chananga ndichibvunzira ndechekuti mumwe sekuya kwataita kuno munzwa achiti inini ndinoda zvechivanhu chete kana kuti inini ndinoda zvechechi chete asi hauzive kunobva kupe rubatsiro. Saka ndadaro because iwo mataro acho ndo chaiwo chaiwo because isusu totobhilivha mumudzimu. Zvinhu zvedu zvatinoita isusu totokumbira kuvadzimu because ndo vanotivhenekera. Kuchera chaiko pasi goridhe haringocherwi rinotoda mudzimu. Mazvona. Saka ndo zvinhu zvachona izvozvo. Saka ndosaka maona takafonawo nasekuru kumatare because teida kubatsirwa ikoko. Ndo zvinokwanisa kuti zvienderane nesu muchivanhu chedu. Mava nemakore mangani muchiita zvekuchera makomba? Ndingatoti 5 years takutosvika tichichera. Muchitsanangura ndiri kunzwa muchiti munotokoshesa midzimu nekuti midzimu ndio inokutungamirirai mumakomba ndiyo inoita kuti pamashandawo muwane chimwe chinhu handiti. Chii chakaita kana kuti nei ndingati nei zvanga zvisati zvambobatwa shona iripo yemidzimu yemanjuzu chichi kuti igadziriswe pamaikudza midzimu kuti mupinde mumakomba? Nei zvanga zvisingambotaurike zvazotanga kutaurika izvezvi nekuti zvichida pamwe dai zvakataurika kumashure ikoko pamwe dai shona iyoyo makatoita kuti ita se igadziriswe. Mwana muchifamba
inini ndakambopinda futi mudare ndichida kumbofambirawo zvangu inini zvokuti ndiwanewo mari handi. Ndakasvika kuna vamwe sekuru vakandiudza zvemanjuzo kuti haona zvinhu zvako muzukuru zvinotoda kumvura ndokwaona tokwanisa kubatsirwa because isusu zveshuwa mudzimu wemanjuzo mumusha urimo anima urimo kune vaitove nawo asi vakazongotisiya chete vaitobatsira ndosaka maona inini ndakatongoona kuti hapana sekuru vacho vaitisa padhuze inini wacho andinoona chiro kumatare mavo vaindisa padhuze saka handizozive manje because nekuzombotoro taimi handina kuenda chero kunoona kana chero pawakavigwa andinoona asi semunhu aipinda neni mudare manje ndichibatsira mumatare ndichivabatsira kugadzira vanhu vavo zvavanenge vachida handizozive manje kuti zvinhu izvozvo zvinogona kundishaisa mari because inini ndienda kutange ndafuratira maona saka ipapo ndopatatomboona kuti tazvigadzirisa zvinhu zvachona tiwane rubatsiro tingoudzwa zvinhu zviri pachena kungoti dai so mudai so mudai so zvinhu zvenyu fambe zvakanaka ndo zvatiri kungoda chete izvozvo. Asi kushanda kwamaiita pa5 years apapa ndine chivimbo chekuti vakatisiya zvichida pamwe pakati pe5 years idzodzidzi hapana here zvashanduka zvekuti munoti but mabatiro ataimboita mari kumashuro anga akanyanya iko zvino zvinenge zvaakuita zvichinodzika zvichida pamwe zvingatsanangura kuti pamwe manga mafuratira shona yamaimboita kumashuro. Zvinhu zvacho zvinonetsa manje hauzinzwisise because indenda kuzongotiwo pamwe ilife handiti yekuti mari hapana painowanika mazuva ese inouya mari dzimwe nguva inoshayika manje handizozive manje kuti chii chinge chikonzeresa but manje zvinhu zvachona zvinozonetsa ndezvekuti iwo pamwe zvaunenge uchibata iwo zvimwe zvachona zvichingotsakatika zvisinganzwisisike seizvozvi zvanimoona hazvizonzwisisike manje kuti zvinge zvichirevei ndosaka mukuona manje tikutsvaga rubatsiro asi iwe ungotiwo munhu anorarama aishayika unenge uchingoiwanawo but mari chaidzo isusu zvatei tichiudzwa isusu chero patinofamba kuti aiwa mari dzamunofanira kunge tichiita isusu unotoona kuti zvisi zvakasiyana ndichaiwana sei mari yandogara ndichiudzwa mazuva ese bhozi kuchero kurota mari inoroteka kuriti inorota but unogonotadza kuziva kuti hope dzacho dziri kuvharwa here ndarota ranga riri pai but ndotorota mari saka izvozvo zvinonetsa mari handizonzwisisi isanenge ndiri seni rangu inini mazuva apera ayo ndatomboita nguva chaiyo kuti everyday ndakarara inini ndichingorota njuzu ndichirota njuzu zvekuti wopedza ndakapedzera kurota inini pamazuva iwayo ndikapedzera kurota inini ndichitonge ndaitofamba ndichitonge musango but musango pamba paitonge pane dam chaichaiyo but ranga rakavakirirwa zvekuti ndakaona ndichitarisa mumvura ndichiona pakati perwizi ndichirota inini ndakaona mvura ichisumuka kuenda mudenga mvura kusumuka so asi ndichiona njuzu ndichirota iri iyo chaiyo ichikadziri mumhepo ichidai so ichisumudza maoko so inini ndiri kunze kwemvura ndichisumuka kutoendeswa mumhepo ndichiona ndosumuka ndichitodhonzera inini mumvura saka payakanoda kuti chinodhonza zvine pawa zvezvi ndichinouya ndada nopinda mumvura ndakabva ndaona ndakotwa neneti semamosquito net aya ndakangoona ndakanovharirwa muneti totadza enda mumvura ndichava ndapepuka zvokuti zvakandinetsa zvokutoti izvozvo ndozvimwe zvatichitodira rubatsiro manje because ndakatora mazuva ndichirota hope dzakaita fanana neidzodzo zvekutoti pese ndichingotoona kuti zvinezvi ndichibvunzawo ndobvunza chingondodza kuti njuzu hopedza kwaita njuzu saka handizoziva kuti zvinge zvichifamba sei. Saka muchitarisawo nekurota kwamuri kuita uku dambudziko rekuparadzirwa musha nechamupupuri iriri zvingava zvine ukama here?
ya zvinogona kuitika sekudaro because tichimbobvunzawo baba vakataura kuti njuzu chamupupuri nemhepo inogona kuva iri njuzu ndozvavakangondudza. Ndosaka nhasi tada kutoendako kuti tichinobatsirwa ikoko kwavari padhuze kwazvimba ndokwangada kutoenda nhasi zvekuti ipapo ndopatinoda kuti tizonyatsonzwisisa manje kuti chii chaicho. Saka rubatsiro ruri kudiwa panapa nhasi ndiri kuona zvimwe zvichitori kunze uko. Rubatsiro rwei? Zvii zvinodiwa zvinoita kuti mukoma Isaac nadzimai vavo vambokwanisa kugara zvakanaka? Marata naiyo kebheni yacho nayo ndo zvinhu zvanyanochemera chete zviri kudiwa. Zvimwe zvese zvabo marata chete nekebheni yavo iyoyo ndo zvinhu zvaari kuda. Aiwa, ndinotenda mukoma Alan nenhoroondo yamatipa uyezve ndine chivimbo chekuti dambudziko iri richagadzirika kusvika tasvika pamudzi kuti zviri kubva papi, manjuzu here, chingori chamupupuri here, kana kuti yaingovawo mhepo yaingoda kungopfuura. Asi zvinonetsa because kana zvikangonzi chamupupurika nepachakapinda nepachinzi chakapinda napo pakati pedzimba kicheni nemba iyo kicheni yaifana kupfurunuka nepawa racho narachanzi changa chinayo, but chakangodarika straight nepapa ngouya chakatongonanga mumba nekutongodhuka chakatoenda chonorasira zvinhu zvoitoti isusu tichitobva basa marata mamwe taitonhonga uko kurodhi uko titouya zvakatonetsa kuti chii. Asi dai yanga ingori mhepo yaitanga kupfurunura pauswa kwete kudzura kebheni, so makaiswa simende azvaita. Ko hope idzi dzamairota idzi makambodziudza here ana baba kuti ana baba ndo hope dzandorosangana nadzo, uyezve zano ravaiwo naro semukuru wemumusha ranga ririrei kuti munzwisise hope idzi? Handisati ndada tonozvibvunza nhasi. Zvimwe zvino ndatoti zvinongoda face to face paground ndichitongovaonesa vachitibatsirawo. Aiwa, ndinotenda mukoma Alan. Tinotenda. Vandanga ndichitaura nawo ndimukoma Alan vanova mukoma kuna mukoma Isaac vatanga tichitaura nawo. Vakasanganawo nedambudziko rekuti chamupupuri chakangotanga chikasiya dzimwe dzimba dzese chakananga mumba mavo, chakasvika chikaparadza chikasumudza imba chikarasa nemarata zvese uko. Ivo vachitsanangurawo vari kuti ndine shona imwe inomboitika pandiri. Ndichikura chaiko ndaiti ndikaenda kukereke naamai vangu vainoudzwa tsanangudzo dzekuti mwana wenyu ngaasatambire kumadziva nekuti zvichida anochiviwa nevakadzi vemumvura vakamutora. Dambudziko ndiro riri pano pamusha patiri kuCHEGUTU, tapfuura kunonzi kuGiant Mine uko. Kune vanoda kubatsira mukavatsvaga ikoko ndinofunga kuti munokwanisa kuvawana, nekuti chiitiko chiri kushamisa vazhinji vari kukahadzika kuti ko nei chamupupuri ichi chisina kuparadza imwe misha chakangoparadza musha wavo. Zita rangu inini ndinoitwa Frengwesere, ndakamirira ZimNewsBeat TV. Ndichida kungokutendai netsigiro yese yamunotipa muchilaika, kushare nekusubscribe maprograms ese anobuda paZimNewsBeat TV. Ndichiti chisarai. Thank you for tuning into ZimNewsBeat TV.